inotwa mufati. Ndakakwirira murume agere padare. Mushure mekunge aifambidzana nemudzimai wangu zvisiri izvo. Aifambidzana nemudzimai wangu zvisiri izvo. Chikomba chemudzimai. Pari zvino tanga tisagara tese kubva pandikakwira dare. Nepamusaka pekuti kwandiri kugara nini akaramba kugara. Saka achapindura asi vakanyaedza usipanda kumhara kadza achapindura pake unopindura pake jana achanga achipindura Shamva zvanuyo chikomba chake tomukadzi wake iweyo zvitondishamisa unatongoona tsamba yasvika kumba chinzi chikomba chemudzimai wangu. zvaunoziva ndezvipi? Zvandoziva kuti murume akauya pamba tobva tagara tese pamba pamwe paigara achibva ndishedza nzi shamwani pane nyaya iripo ndaona ukataura nemudzimai wangu pafoni. Ndikati chokwadi mudzimai wangu ndataura nechi pafoni, asi nyaya yange yamira pane mudzimai wandaida anouya pamba pemudzimai wako. Ndaitotaura namai ndingati mainini ndirongerewo chi mukadzi uyu ndokutarangeta chi nemudzimai wako pafoni. Zvakutaura ndikuzvinzwa, asi tiri panhau yacho ende shuwa yange iri sandi. Ndakasvika mudzimai ari pafoni. Saka ndasvika mudzimai ari pafoni ndakabva ndatotaura nani zvanditaura nemunhu wekubasa kwenyu. Ndakati pafoni pako here zvakanzi ndakati aiyozve kana munhu wekubasa wangu ndipe foni. Ndapuwa foni iye. Saka ndabva ndasecha namba paecocash. Ndine namba dzalandlord in fact ndiri. Ndine namba dzavo ndibva ndakamubvunza kuti kumatsa mamusara nyaya dzei for 5 minutes 50 seconds zvakanzi takasinganzwa nani. Ndakati 5 minutes here 50 seconds anzi ndibva ndasimuka nemudzimai uye ndaenda kumba kweshamwari yemudzimai. Ndakati taura nemumwe wenyu nekuti nyaya dzekuti kava pasi ndese asimunzwisisa zvakanzi akuti chikuitika. Ndobva ramba chita sei achiramba. Ndati it's okay. Musi wa 9 September ndakavamirira ndobva wauya. Vasvika Maxine ndakati ko imimi munofanana nemudzimai wangu for 5 minutes 50 seconds. Mataura nyaya dzei zvakanzi ndangandimutuma kune muzukuru wenyu anomboya panapa. Ndakati kumatadza nekutuma inini sinzi muti muzukuru wangu. Zvakanzi pakakanganisika. Neawa shota vakapedzana dheri rorori. Takagara mwa days musi weFriday ndatomuka kuti ndiende kubasa. Ndakana mumba mune kafoni. Kafoni aka kange katengwa ne buzi mudzimai wangu anamutorera foni yake. Awanga tenga kafoni. Saka pandakabatidza kafoni kaya ndakaona mune namba dzakanzi my love. Namba dzi nemisi dzakanzi usadzime foni dia ndichakutumira airtime. Saka zvadaro namba dedza adzimai wavo ndakati amai waikupi waikunoko. Ndobva ndakati namba idzi ndedzani. Zvakanzi ndedza bashandi. Ndakati unidza bashandi ndati bashandi ava vakatengera mudzimai wangu foni. Saka ndizoti kufamba sei. Saka patime yacho ndafuna nasekuru hama dzemudzimai. Ndobva wauya. Saka pawakaya kumba sho wakasvikira kumba kwedu isusu kwababa vangu. Ndobva tagara pasi ndobva tataurirana. Ndamubvunza sei zibvu dzapera. Wakazotwa nhume yakatuma kumbeko zvakanzi kafambiro kamuite nemudzimai munhu akasiripo. Saka ndipana vaza kuti chikomba chemudzimai wangu. Nekuti pakutanga ndakambotaura nawo baba zvakanzi zvototese zvatopera. Asi vakazotenga futi kafoni. Message unayo? Apa izvo chifona ndisina bhuzi nawo dzanga dzataurwa dzati nyaya dzata sei dzapera. Uri foni yaita sei? Iko zvinezvo. Yangu inini ndine away. Ainatora picture message? Ndinenge ndakatora hangu picture. Alright. Saka tati mukadzi anga achidiwa baba. Noti munyaya iripo ndikuti uya achiuya. Kutangura kuti dai achitaura izinga. saka mukadzi wako ari kushima. Mukadzi zvakaitika nezvokuti pane day kwairora munin'ina wake kubhindura. Saka pachirora munin'ina wake mukadzi uyu takabuda tese tikaenda kubhindura. Tasvika kubhindura kwekuye mai nehama dzemudzimai vakabva kumbira tatumbira kuti mudzimai rese ambosare kuno timbogara naye pasi. Tabva tati hapana charese chakaipa. Ndakabva ndauya kumba.
saka vafana kudzoka musi Tuesday kumba avanozombodzoka kumba kwachona wobva watotiza zvotoshaika. Mugara kuti Ndinogara kutipa rari muShamva. kumba baba. Apa ndakabva kumba kwandagara kumba kwababa. Akatiza kanda chimba kwako. Andi wakumbirwa. Saka ndingo expect kumba kwako akumbirwa. Vakakumbira then pakuti achidzoka kumba akapfa chinyakuti. Ndoshama. Zvanzi nachangamira. Akakumbirwa paura ndito. Ndozvanzi nachangamira wewe. Zviro wakaitwa. Aiwa kuneseka. Kuenda kunani? Kumekulewe zvutakatiza zvayo. Rozi wakumbirwa mukadzi. Alright. Guru, hanzi makatenga foni. Foni makatenga yerudzi kuti. Nyaya yefoni kutenzwa uno ndikatenga foni andizomboiziva nyaya yefoni to ndikatenga foni. Kafoni karuka. Kafoni kana sekuru mudzimai. Sekuru mudzimai. Bozi ndo vakatora kafoni mushure menguva. Shuwa ipapo tangati tagadzirisa nyaya dzatase dzapera. Omai magadziriswa. Omazowirire kudai. Takazoti tiye kudaro kuno kuni chekuti uyu mudzimai akatumira gupu kumba sekuti nhasi so mangwana abva kuti ndoda zvinhu zvangu ndakazvitora zvinhu akatouya nerori saka paka nerori zvimwe zvinhu zvazvinombe kuapa ndobva ndaenda kunoona mudzimai ati no amai varidzi zvino vakazvitora zvinhu sinzi ndanga ndabva uku saka nadzimai wavo avo zvakanzi bakwintoni mudzimai wenyu mimi munhu aya rori murume wangu nekuti mudzimai wenyu aonekwa ane shamwari yemurume wangu nhasi yatombomhanya kumusika kunowatsvaga. Nhasi mbuziva kuti vari kupi asi tandoziva kuti vakapiwa samoni. Ino mukadzi wangu ariko kumba but nyaya iyi mukadzi wangu hapana chakamboita ndiudza nenyaya iyi asi kumba ariko handiyana blazi wangu ndamukoma. Nzima yangu. Uzi pano batu kwagosaka nemurume wako wakaita chinhu chekuya kuteera nyemya. Nzima yangu nyayo ya ndango ndipiro nyayo. Ashinja tata. Vese ndakambotumira sekuru rachona message kuti tikupinda mukoti musi wa6 saka umbowa mukatakura uye ukuta sei kudiwa kubva patazombotaura futi vangoti pakaipo. Ava baba vantukoroti mushavanaya asi kuti avo majaha vakatadza kuziva kuti zvandabata zvofanira kuchengetwa dzoba kuzofira nyaya yavo asi mwana wangu uyu mupana Ndoba noita sei? ava baba Ndoba nozofira nyaya yavo. Saka ngativape mukana manje wokuti vabate nzinya yavo. Tinoda kuti udzokereswa 1 December. 1 December. Vakadzi avo vese uyu mukadzi wacho anenge ari mukadzi wacho nasekuru wacho akapiwa foni nouyu vari 5. Bozi nhasi nyangoraisa mutongo. Ndikupa mutongo pakuti vanombowera. Munamutsva 1. Baba ati ngurombo. Pamusoro Gara imbasi. pamusoro mambo nevese vateereri chokwadi ini ndiri baba vemukomana muroora wangu ndakagara naye kusvikira pane mwana then ndokwatoda kusvika Taura nyaya kai. uizveshuwa iwo chawo ndilo ndoti wake makabva nyaya rega nditangire panyaya yefoni. Nyaya yefoni zveshuwa ini ndakaiona kadiki pavakadaidza vanhu kuti vatongana ndakati inini nyaya dzekutoti inini ndichikomba nemuroora ndite sei handipindiri imi chipinda haimute sei mutaurirane nevana. Vakapinda sekuru wekuchikadzi ukapinda umwe munhu wechikuru wandakadaidza vakaenda vakataura nenyaya dzikaita sei dzikapera zvakanaka. Dzapera zvakanaka nyaya dzedzedzi uyu ndobva aenda kumbindura sekwakataura kwekwe kune kwangu nepati yechi yekoko Musapinda kupindura. Mati nyaya dzakapera zvakanaka. Titaure maperero adzakaita mubama vakapinda. maperero adzakaita pandakanzoti dzakapera zvakanaka ndozvekuti uyu nemudzimai wake panyaya dzemafoni dzadzaita sei manje dzapera vakutowirirana. Saka umbowo hapana. Anymore. Saka umbowo hapana. Umbowo hapana nekutoti zveshuwa foni. Imi tuna vanhu vateerera nyaya. Teerera nyaya. Hapana. Imimi
vakanga vakuwirirana handizvo saka umbo uri pere mufoni pari zvino umbo watotoedza kutsanangura panapa ndokutoti ifoni zvoshuwa iyo ina sekuru iwo watikanganisa umbo uri pere pari zvino foni iripo yekumudzimai musawani ndipe nguva munhu anoda kuteererwa munhu ngaateererwa zvaari kutaura nai ngatifamba ngatiiteerere vanhu mukuru ndoti mudzokere panyaya yenyu nyaya yagadzirwa ndopane nyaya yagadzirwa mumba yakapera sei yagadzirwa mumba ava nevaitunga nyaya yacho vaiwirirana vakati yapera yakapera sei yakangopera zvokungowirirana kuti vakangokanzura mira unopindapo apa ndipatada kuti pinda vakapedza sei vakapedza vachiti zvefoni izvo zvezvo vanga vakanganwira manje mudzimai wavo vamuregerera bvunza kuti akabvumba here foni yakatengwa nevavo nyangwe vacho vakaenda kunobvunza handiitika vakabvuma kuti zvishuwa foni idzi ndatenga vakabvuma vakazwa kudaro vakabvuma aiti vakabvuma ndiani pane munhu wechikuru watakatumira mukuru unomasi chipendeka aiti vakabvuma ndiani achiti akabvuma ndimudala unoziti wafire akaenda kunobvunza mudai tinoda mudzimai wako toda mudzimai wauyu nasekuru pamusoro yechangamira day rakapuwa adzimai wangu Samoni vakatotaura kuti andiuye kudaro kwenyuko saka iwe unoda kuti kubatsire sei pozito umboona kuti uichikomba iwe kana uchikurwa nemukadzi waunogara naye achadwe kudaro saka mambo angaita sei ndikamuzvuzvurudze sei kuya kudaro panonetsa saka nyaya topindira nhasi tomuti hana mosva asi katongere kenyu kamunenge mangoita ndichikaka ndisaka ndatiwo here mudzimai wako ipapo ichokwadi nekuti last time takauya futi takambunzidzuke simba rako ishande ipapo kuti unogona kushaya simba pamakadzi wako pari panodzisimba changamiro wangu pari zvino ndingati semende chinando kuti mukadzi uyu akatumira gufuru kwandiri hamusati marambana mukadzi wako kana mukapanana kufuru kumba mukadzi wako dare chete ndorinokwanisa kurambanisa vanhu panenge zvatakaita izvo upuwa shere ndomudzimai upuwa mhosva dzako ndozikana patomulane munhu chikomba wako chikomba munhu saka ndaifunga kuti unokumbira simba uzwa usisiri kusherendera kudzikisira ngakutambudza simba paari but dare rino rine simba nokuti mukadzi wenyimi mari kutotya kutokuenda kana kutadzirai kuti agarapo kuchikomba chekutisa saka natikumbira kuti mimi mendei kumazuva nachifu osaka tosaka wahwana nhasi akaenda kutsvaga imba mubhinduro mukadzi adzoka akatsvaga imba mubhinduro mukadzi anodzoka but nzvimbo yakanyangadza manje ndikoti asadzoka anenge aona zigo anenge aposta ngauye kudaro tomuda musawani endai mumba chikomba hazvoti hauna nyaya pari zvino akahenga mumbingani ina ishanu